Madoka chere wana Mhanduwe tinokutambira kunhaho dzomanhoko dzozuwa ro20 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi yemunhoroondo yenyika ndipo pakapfa murume ainzi Sydney Malunga uyo aive ari webato reZAPU. Akapfa akawikiwa kumalinda oHills Eka pawane makore 26. Munhau dzanyasi tanganoura watondondo Jacobo arambiwapo kare kuti abuditsiwe mujere. Zvibodzi zvona Hopewell watongiwa nevatongi vakasiyana asi zvabudapo zvibodzizvo. Magweta awo atoti acharamba achindozama kutsekedudza kuti peno wangagone kubuditsiwawo. Nyasi mhuri yekwadzamara yenge ichipfuchira muchinda Patison Dzamara apfuchiwa nyasi mubhuku kwadzamara kwaNyamakosa pamutokopo. Wachamisa navahwende ndo vamwe vango varipo vachitopfuchirawo nemafoshoro. Zvinorwadza zvinopisa tsitsi asi tinoti mhuri isimbisiwe. Dunhu redu romabuja kwai richagoita mhanza yokusangana nevanhu vanoita zvokutekaira vachiongorora pachena chirwere choshuramatongo choHIV pabodzi chogosoro choTB. Izvi zvirwere kwai zvichagoitiwa kuongororwako nokuti kuvanhu wazive kuti waribe kana kuti wanacho. Zvichaitika musondo ratiri kubatari. Paribe zvizhinji tanyepiwa asi ticharamba tichindokunyepai kana tazviziva. Vamwe vanosenza munezveutano pakiriniki yomanyira kuUMP kwai wapiwa mabhasikoro ekuti vasenzese mubasa ravo. Wapiwa mabhasikoro ya kuti aite kurerutsa kutekairako nokuti wanga wari kundotekaira anotsoka. Tinotenda wabhadhara mari yokuti mabhasikoro ya asvike ikweyo. Kumbotsakatisiwa kwatawanda muChehiwa kwafumura muridzi wemotika yakasenzesiwa kuita basa rii. Uyu muridzi abva andonyepa akati iye nyasi aiziziva kuti vanhu wakamubhadhara mari yokuti vasenzese mota yache waigonoita mabasa ekusikinya tukono kudandi. Izvi tinoona hedu kuri ndori kunyepa kwomunhu abatiwa chigunwe chiri mudowi. Nyika dzokumawirira dziribe kana kufara nezviri kuitiwa nevaMunangagwa dzakatonyora tsamba yokureketa kuti waribe kana chibodzi chavari kuyemura. Kunyangwe hurumende yedu iri kunzi iri kunyepa zvinhu zvairi kuti iri kuita, paribe kana chibodzi chavari kugutsikana nacho. Tinoona nyika dzinoti Britain, America, Canada nedzimwe ana Holland dziri kunyorawo gwaro ribodziro wachinyepa kuti hurumende isikinye tukono. Hurumende yedu semazuva ese yandomukirira kuramba kuti pane zviri kunetsa. Mapurisa tiri kuona ari kuziva zvinhu zvavanofanira kunge vachinyatsoita. Izvezvi vari kuti vari kuda kuchengetedza nhaka yambuya nehanda kumazowe. Asi chokwadi ndechokuti kune vakuru muhurumende nobato reZANU-PF vari kuda kutorera vanounga goridhe zvisiri pamutemo goridhe ravo. Izvi zvava zvapa kuti kuite bongozozo kumazoweko. Nzvimbo zhinji dziri kuita zvokuungiwa goridhe nevanhu dzavhiringidziwa nemapurisa. Tochiringadzo pasi rese. Umwe mutungamiri wehurumende yekuJapan anonzi Shinzo Abe kwai akusiya basa anonyanya kuhwaritsa. Izvi zvinodakadza nokufadza asi tinondoramba tichishuvira kuti daiwo kweduwo dunhu reAfrica wachiitawo zvibodzizvo. MuSouth Africa muno waJacob Zuma wanyorawo tsamba ino mapeji 12 wachipindura tsamba yaRamaphosa yomapeji 9 yokuti wachitiwo waRamaphosa wakatengesa musangano. Wari kuti waRamaphosa wakatengesa zvakahwihwa nevanhu nokuti wakupembedza nokuisa wachena pamberi. Totatamuka kuenda kuIvory Coast uko kwavari kuwaka pano nhandare yozvikepe iri yomari inosvika mari yomaeuro inosvika mamiliyoni 400. Iri basa riri kufadza nokuti riri kutoingidzira
masenzero awo kubva paichavhurwapo mukupera kwegore rinoteera. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau, murinzike zvizvino.